TikTok named akamitiswa ndobva adhambwa izvi zvari kutambura ari kumusha. Hello guys, welcome to Bad Lion Zimbabwe. So Ritz akatanga kupisa pa TikTok achiganza pa TikTok. Guys no amunhu achiti let's try this tona tinosvika kupi nemoyo wani uda kuchaya nemoyo wani nemental health yani imi Then ndobva akauya mupesa anonzi Dave Kasimu. Anditi tasvika zvedu isusu panzvimbo anotonhora ipape papo nokupora kuti zii. So akatanga kudanana naDave Kasimu vachiitisana vaiita kusvika amitiswa, then ane mwana Dave Kasimu vatanga kuramba mimba yemaizo. Mangovanzwawo mega akava naDave. Mukuona Ritz akamborwa video pa TikTok achiseka masingle mothers achitanzi mukunda kuchengeta vana nenguruve and zvobva zvauyawo kwaari. I don't know kuti munoti kudi guys ka leave right masingle mothers yepanapa imbo inozvara tumbwanana 6-7 nguruve yozvara zvana 13-14 but inorera vana vayo pasina kana baba. Mundu kuti masingle mothers achengete mwana baba maybe ne2 unokundwa nenguruve yekuchengeta mwana unokundwa nembeva zvambeva gozho rine vana 30 rinenge richinohasira richidzoka richipa vana vavo 30 tikakundwa nemakonzo. I'm disappointed. Mveriti hatingambokundwi nenguruve kuchengeta vana. Wakambova nguruve ichicomplaina kuti haina baba inongorera vana vayo zvakanaka. Guys, don't disappoint me. Masingle mothers muirereko and chinondinyaundirwadza ndechekuti munhu wacho akandipedza. When I try to reach him anenge achitaura zvaanotoda kuti imagine munhu achindudza kuti chero ari wangu nezuro Dave wacho akandimeseja zvake akati uripi, ndikati ndiriko kuBrayside. Akati wow uya kuzorara kunoku, ndikati ya tambata manje bhozi Ritz auya handanga achigara kumusha ini ndogara paBrayside. Ndikati uya friend yangu tigare tese. Akauya ndobva manje Dave akati ndiri kuuya kuzokutora unorara kwandiri. Tikati yavo ndobva ndikati Ritz unotevera ndoenda fesi. Ndikasvika akatenga zimota zihombe asi mana hana mapamba chero mbasha dzinoverengwa dziri 4 I think. Sure tiwache mbasha todziyaneka todzipfekisa mwana iye aripo apa ane famu. Haiwawo mhuri yeZimbabwe tell something nemunhu uyu akapenga.